Many people who survive through vending in towns and cities want the SADC summit head of state and government summit over as soon as possible for them to resume their selling as a way to earn a living. Sana mina mashoko abdanyo kopana pamzara nationa ayo ma citizens ma vendors vari kuti dei SADC summit yapera chimbi vakwanise kudzokera vaite ma day life business avo noda kuti ndo vanhu vanoti chavatengesa muzerero ndo chavanodya. Sana mina mashoko abdanyo komzara nati subscribe like what now the bell icon. Tipina moyo komchinzi in an effort to spruce the country's image ahead of the SADC summit, government embarked on an exercise to eject vendors, touts and unregistered combis from major cities and towns across the country. Government deployed police and soldiers to throw out any possible protest during the summit. Since the operation started, vendors said their goods have been confiscated, while fruits and vegetables have gone bad, adding that they will find it hard to stock again. Panapa tikuona kuti ayo mavendors ari kuchema this issue achiti aiwa dei SADC summit zvaiyakurumidza yapera, ma leaders aenda noda kuti hapana zviri kubetsera zvazviri kumbotipa. Vaitaura masvike kuti kune vamwe vanga vakastoka aiwa mafruits and mavegetables anoora kana akaita long time kana pasina munhu amatenga, vachiti vanozoione mari yekunodzokera zvekare vachinostoka vachinotenga stock kuti vakwanise kutenga for their day to day basis. On top of that, these guys vanhu vanorarama pane chekuti chavatengesa muzara nhasi, mari iyoyo ndiyo vanotenga chokudya for that day. Vari kuona kuti business harisi kufamba pamadays maSADC leaders vanenge vari munyika yeZimbabwe, zvavari kuti dei SADC summit yakasira kupera. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Vina comment section medu, musano subscribe or like, notura on the bell icon.